Mangwanani akanaka vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu kutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukomanashi, please post for me makavigawo chitupa changu. Ndiri musikana ane makore 26 years ekuberekwa. Ndodawo kuti tinge ndichizokonfesa kuromba kwandakaita nemafriends angu. Zvakaitika ndezvekudai so: pandakanga ndichidzidzawo paUZ, ndainge ndiri munhu ainge ari very quiet. Ndainge ndisingadi zvemafriends zvachose, nekuti kumba kwedu takakura upenyu huya hwekuti ndainge ndichiwana zvose zvandainge ndichida. Saka ndakazoti ndava paUZ, kwakazoita mumwe musikana ainge achitoratidza kuti upenyu hwake hwainge hwakaoma. Saka ndakabva ndazotanga kumunzwira tsitsi ndokubva ndatanga kumubatsira nepandainge ndichigona napo. Saka musikana uyu ainge aine friend yake akabva atanga kuuya kusvika tava kuwirirana. Tainge tava kutotamba tiri vatatu. Saka mafriends angu ainge ava kuti manheru vaibuda vachiti tiri kuenda kwaZindoga kunogocha. Vaibuda vozodzoka kuma 3 am vakadhakwa kuratidza kuti vanhu vari kufara. Saka zvakazoitika ndezvekuti mumwe wedu akazoita a birthday party. Akabva ati tinofanira kunge tichienda kuout nekuti ainge aina blesser wake ainge achida kumuitira a birthday party. Saka semafriends takabuda out. Ndiro first day rangu randakatotangawo kutonwawo bhiya. Mukomanashi ndakabva ndaona kuti kudhakwa kunotonakidza, kusvika ndazojoina timu rangu kuenda kumapati, kusvika ndava kuita zvemashuga daddy nekuti ndainge ndichida kufara nekupiwa mari zvekare. Kunyange vabereki vangu vainge vachinditumira mari, asi yekunwa doro yainge isingakwani nekuti ndainge ndichitoda mashampopo chaiwo. Saka zvakazoitika kuti tizoenda kunoromba ndezvekuti takaona vamwe gogo vepafacebook vaiti ivo vanopa laki rekuti udiwe nevarume vane mari chete. Saka takabva tafurirana tiri vatatu kudaro kuenda kwagogo vaya vainge vachigara kukwekwe, but ivo manje ndevekuzambia. Mukomanashi takaenda kuna gogo vaya, vakabva vati sotera mushonga yavo, vakabva vati mushonga iyi ine mhiko dzayo dzekuti haufanire kunge uchitakura mimba before 30 years. Kwatiri by that it was fine because tainge tichiri pamafaro, tainge tichiri kuda kufara. Saka takangozviudza kuti we can have fun from now on, kuzonosvika tazopindawo mu30 years tobva tachizoroorwa. Kana uchiri musikana wechidiki unenge uchizviudza kuti unofanira kuti unge uchizoroorwa ubva wazochata by the age of 30. Saka takabva kwagogo mukomanashi, takabva ikoko ini ndainge ndatova mbinga. Ndava nemari yandinopiwa nevarume vandainge ndichidanana navo. Kana ndichidanana nemurume, handina murume anondipa mari inenge iri pasi pe$1000 US. Saka zvakazoitika last month mukomanashi, ndizvo zvazoita kuti ndizokonfesa pahu3 hwedu. Mumwe wedu akafa this was last month, asina mwana, ainge akatakura pamuviri. Saka akaputsa mhiko yacho mukoma. Mafiro acho aakaita anorwadza. Akafa apinduka, ainge ava kusatarisika. Chiso chake chainge chichityisa. Takazongonzwawo nehama dzake because haana kutomboitwa body viewing. Vakati vaita body viewing iya inoitwa kumochwari, then pavakazouya nemutumbi wake zvikabva zvazonzi zvainge zvisingaiti kuti ange achiitwa body viewing nekuda kwezvainge zvakaita chiso chake, but havana kuda kutiudza kuti chiso chake manje chainge chakaita sei. Saka inini neimwe friend yangu tiri kutotya and hatizivi kuti toite sei. Like friend yangu iye akazondiudza kuti akazorota imwe friend yedu uya wekufa, then ainge achimuudza kuti tiri kufanira kuti tinge tichikonfesa, tinge tichiudzawo hama dzake kuti iye chakamuuraya inhau yekuti ainge akanganisa mhiko. But the day iro ainge achida kuti tinge tichienda, mukomanashi takatobuda pamba pedu bobo tava kufamba mukoma, takaona rimwe zinyoka. Takangokurawo tichingonzwa nyaya yekuti kune nyoka iyeya yekuti hanzi inoita zuva rose ichingokurosa road. Ndo nyoka yatakaona, asi chaitinetsa manje ndechekuti takati takamira kudaro, vamwe vanhu vainge vachitodarika nyoka iyoyo vainge vasingamboioni. Nyoka iyi yairatidza kuti iyo yainge yakatibloka because taiti tikatarisa in another direction, then nyoka iyaya
yaibva yazongozvambarara yakacrossa road kudaro usingakwanisi kuona kuti musoro wayo uri kupi uye musoro wacho uri kupi. Taizoti kana tikatarisa the other side zvekare taibva tazoona kuti nyoka iya inenge iri on the other side. Ndokubva tazodzokera zvedu mugate, takati tichinopinda muspare bedroom mangu ndokubva tazoona nyoka iyi yakadonha kubva paceiling ndokubva yanowira pamubhedha pangu. Nanhasi uno nyoka iyi dzimwe nguva late at night I can even hear this snake as it will be hissing. Saka it is a warning yatakatopiwa kutoti hatisi kufanira kuti tinge tichikonfesa, tinge tichiudza hama dzeumwe wedu kuti takabatsirana mukuromba kwatakaita. Saka mukoma iniwo ndava kutoshayiwawo kuti ndoitawo sei kana varisa gogo vaya. Takatombodzokera kumba kwavo but gogo vaya vakati ivo havana zvavanokwanisa kuita, hanzi mhiko imhiko, ndo mashandiro anoita zvinhu zvemumweya. Hanzi kana ukagara waita chitsidzo chako unofanira kuti unge uchichizadzikisa. Saka I have to suffer again for 4 more years, then kana ndava ne30 years then ndinobva ndachizosunungurwa kubva kumhiko yacho iyoyo. Dzimwe nguva mukoma ndinokwanisa kutoti paya, especially kana kuri kunzi ndinenge ndiine blesser rangu randinenge ndiinaro, kana blesser riya rikanditi ndikuda kuti iwo unge uchiita woman on top kana kuita zviya zvokuti ndinenge ndakakotama, then ndinotonzwa kutoti kumusana kwangu uku kunenge kuine nyoka inenge ichindifamba. Saka ndizvo zvatakaita izvi inini nemafriends angu, but one of us has already died. Izvezvi mukoma ndakabayirira Jadel uye zvekare ndine depo randinobayiwa, and on top of that ndinonwa mafamily planning pills because tinototya kutoti kana ukagara waita mistake ukaita nhumbu then it means kuti you are going to die. Hey vedari, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Zvakangoma hazvo vedwe, hanzi zvinhu izvi patakazviita taingozviudza kuti tichiri vana vadiki will get married when we are 30. Pakaipa ngatitaureiwo navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Ndauyawo pano ndine confession yangu iyo yandiinayo. Saka inini ndinoitawo zvekubatsira ndiri madzibaba, ndiri muno muSouth Africa. Mukoma pane zvandakaita izvo zvava kutanga kundinetsa. Ndiri kunetsana midzimu yemwana uyo wandakatorera chipo chake. Saka ivo vari kuti ndikufanira kuti ndinge ndichidzosera mwana iyeye chipo chake. Zvino handichazivi kuti ndomuwana kupi. At that time ndainge ndichigara mune imwe province ndichiita izvozvizvi zvekubetsera. Saka pane imwe couple, a very young couple, vakabva vazoya kwandiri. Mwana wavo ainge achirwara. Saka ivo manje havana kukwanisa kuzviona kuti mwana wavo uyu chainge chichimurwarisa inhau yekuti iye ane zviri paari, like shavi renjuzu rainge riri paari. Saka ndakatoona kutoti vanhu ava ndinokwanisa kutobira mwana wavo shavi racho renjuzu rainge riri paari. Zvandakaita mukomana ndezvekuti ndakabva ndazovaudza kuti mwana wavo uyu ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizomushandira. Ndokubva ndazoti vaifanira kuti vange vachitenga bucket, uye zvekare ini ndikabva ndazoyeresa mvura uye zvekare nezvimwewo zvatakazoshandisa. Saka ndakabva ndazogezesa mwana waya nemvura. Saka ndichimugezesa nemvura iya handina kuzoirasa. Mvura iyi ndakazogara nayo mumba mangu almost for 1 month. Ndiyo yandainge ndichigeza nayo, ndichibika nayo uye zvekare ndichinwa. Ndokubva torera chipo chake. Zvandakazoita ndezvekuti ndakabva ndazovaudza kuti ndainge ndichida kuti vange vachienda kunotenga mucheka, machira aya ndainge ndichida jira rewhite nejira reyellow. Ndikabva ndavaudza kuti vaifanira kuti vange vachizoti pavanenge vachienda kunotenga machira awa vaifanira kubatisa mwana wavo mari, then iye obva azopa muIndia achiita sekunge ndiye ari kutenga, even though kamwana kavo aka kainge kachiri kamwana kadiki, I think zvekuma 1 year something. So vakabva vazoenda mutown, ndokubva vazoenda kumashopu kuya kunotengeswa machira, vakabva vazobatisa kamwana kacho mari, ndokubva kazoita sekunge
ndiko kakazvitengera machira acho. Saka vakabva vazoya nemachira aya, ndikabva ndati ndikuda kuti ndinge ndichizonomarasa kugungwa machira awa, but ndainge ndichitongovanyepera zvangu. Ndakabva ndazotenga mamwe machira, then ndakazoti manje neimwe trip patakazokwanisa kuenda kugungwa sechechi, ndokubva ndazotora vhidhiyo ndichirasa machira aya, but ndainge ndichirasa machira efake andakazotenga after that, and iwawo handina kumbogara ndakamayeresa kana kuita sei. So zvandakazoita mukomana acho ndezvekuti ndakabva ndazotanga kushandisa machira aya, nanhasi uno ndiwo andinoshandisa, and anondipa lucky because njuzu dzagara dzinokweva lucky uye zvekare dzinokuisa panzvimbo pekuti unenge uchingowana mari chete. Ndiyo confession yangu iyi yandinayo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaureiwo navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Hey, strange things do happen in this world. Hanzi makadizvo nyomukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Isusuwo sekuru vedu vainge vari ng'anga, saka sekuru ava mune zvavainge vachiita zvekung'anga zvinonzi ivo vainge vaine gona ravo. Saka gona ravo iro vainge vakaripikira kuti like each and every generation panofanira kuti pange pachizowana mwana mukomana umwe chete uyo asingakwanisi kuti ange achizoroora uye zvekare asingakwanisi kuzozvarisa. Unfortunately mukoma inini ndini wacho ndakabva ndazosarudzwa in this generation. Zvino mukoma nashe ndikutsvakawo munhu wekuti anokwanisa kundibatsira nekuti ndatambudzika, ndaneta. Mari chaiyo mari ndinotobata, but ndinoti kana ndikabata mari iyeya ndinotanga kuzvibvunza kuti asi mari iyi ndakaishandisei, but at the end of the day ndinobva ndatoona kutoti mari yacho ndinenge ndisitomborina kana anything chandinenge ndakamboishandisa. Uye zvekare chinondirwadza ndechekuti ndichibata mari kudai, kana ndikangotanga kudanana nemusikana wandinenge ndichitarisira kuti musikana uyu ndiye wandikuda kuzoroora, mukoma musikana iye anobva azotofa. Munongozivawo kuti pane mari vakadziwo vanowanda, saka vasikana always kana vakangonzwa kuti ndiri single apa nemari yandinenge ndiinayo, munhu anobva atotanga kutoita force yekutoti ndikuda kuti unge uchindiroora. So far mukoma, my heart is filled with pain. Ndingangoti ndichangobva kuchikoro, vasikana vose avo vandadanana navo, I can say kuti it is 27 vasikana vakakwana, uye zvekare vasikana vose avo vakazoshayika because of me vanokwana ivo kuita 21. Saka vasikana vose ava vandakadanana navo, it was zviya zvekutoti tainge tichitovimbisana marriage, but the moment yandinotanga kuita very serious nemusikana uya then chikwambo chiya chainge chichimboshandiswa nasekuru pahung'anga hwavo chinobva chatanga kuenda kumusikana uya chichimupa warning sign, chichimuudza kuti iwewe ruda kuti unge uchisiyana nemurume wangu. Saka munhu anokwanisa kungofungidzira kuti ihope plus nekudawo kwekuti ndiri munhu ane mari, then munhu anobva azongoramba akashingirira. Saka kana munhu akaramba kuteerera zvaanenge achiudzwa nechikwambo, iniwo on my side ndinenge chifaitira kuti dai ndakwanisawo kuwana mukadzi, but chinobva chazomudzipa manje obva azofa. So far ndaurayisa vasikana vanokwana ivo kuita 21 vandainge ndichida kuroora. Ndiyo confession yangu iyi mukoma. Hey vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Hey, pakaipa hanzi so far ndakadanana nevasikana 27, then pa 27 wavo 21 ndo vakafa, ende vose vakafa vachiita zvekudzipwa nacho chikwambo ichocho chaimboshandiswa nasekuru vangu pavainge vachiita zvekung'anga. Ya pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadizve nyomukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Iniwo mukoma ndikuda kureurura uye zvekare ndinodawo kuti Mwari vange vachindiregerera nekuda kweizvo zvandakamboita. This was last year. Zvakaitika at that time
murume wangu akabva atanga kundichita apa inini naye tainge tisati tava nemwana. So akazoti ndakuchita because ndiri kutsvakawo mwana, but mukoma ndainge ndichitozama kutoti ndinge ndichimupa mwana. So nekuda kwekuti ainge andirwadzisa, zvino ndainge ndava kuti iye paainge ari kubasa ndaibva ndazotora mvura yemuchemba ndobva ndazotanga kunwisa mwana wake. So we are staying with one of his kids, but umwe wacho anogara naamai vake. Saka mwana uyu ndainge ndisitomborina kana pressure naye because atongoriwo mwana mudiki haana kana chaanoziva, but ipapo ndakabva ndazotanga kumupanisha, ndichimupanishira mhosva dzababa vake. Saka ndaingoti baba vacho vakangobuda chete, ndaibva ndatotora kashamu kangu, ndaiti ndikatora shamu iyaiya ndobva ndazoikwatisa, then ndobva ndazoisa salt, ndobva ndaisiya shamu iya. Ndaingoti kana akaita musikanzwa ndobva ndamuti kurura t-shirt yawakapfeka, then ndobva ndatanga kumushwapura kumusana, kana kuti ndaingoti tora kapu yako, unoziva zvaunofanira kuti unge uchiita. Saka ndaibva ndazoenda naye kutoilet, then asi ndaitanga ndaflasha hangu. Kana ndapedza kuflasha paya ndobva ndamuti chera mvura muchemba unge uchinwa. Saka aitova nechikapu chake icho chandainge ndakatoisa maki. Baba vacho vainge vasingatozivi kutoti kapu yandainge ndakaisa maki, it was because ndainge ndisingazodi kuishandisawo kapu iyoyo, because yainge iri kapu yandaiswera ndichimuti ange achinwa mvura yemuchemba. Ndiyo confession yangu iyi mukoma. Ndingodawo kungoti Mwari, dai Mwari mandiregerera. Ndakazosiyana nazvo by the time pandakazofind out kuti ndainge ndava nepamuviri. Ndikati it is far much better kuti ndinge ndichingofokasa hangu panhumbu yangu, but kubva ipapo handina hangu kuzombogara ndakamurova. But ndinoti kana ndikafunga nezvazvo ndinobva ndanzwa mweya wangu uchiita kushungurudzika nekutambudzika nekuda kwezvandakamuita mwana uyu apa. Iyewo nekuda kwekuti mwana mudiki, munongovaziva vana vadiki kuti anotongoramba achitongokufarira asingatombozivi kuti iwewe wakatomukanganisira up to that level. Ndodawo kuti Mwari vange vachindiregerera. Ndiyowo confession yangu iyi mukoma Nashi. Ndakazviitawo nekuda kwekuti ndainge ndakatsamwa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna stepmother avo. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section.